Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys. Kapfupi or kapfupi something like that. Vangani vanenzara. You are from Malawi. Mirai Papo, taure nami. You are Mirai Papo. You are from what? Malawi, Blantyre. Malawi. Yes. Blantyre. Yeah. And you are from? South Africa. Yes. And you are from? South Africa. South Africa. Ridza mururu teens. Vangani vabva South Africa pan. Rakaini boporofita vabva kunze. You are from? South Africa. South Africa again? Yes. You are from? Zambia. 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 Today let me start with Zambia. And I have mama. Mira hapa mama. Magadi mama. Ndivani Magadi. Sakuitikira kupenyu wenyu. Ku Zambia mnabva papi? Lusaka. Ku Lusaka. Can I shock you a bit mama? Amen. Can I shock you a bit? Amen. Go to mama. Go to my one. Now I am in Zambia. Amen. And I'm seeing this restaurant now. Amen. Anita zokutengesa sadza ndiani? Prophet. Ndimi. Amen. Why is it that I'm seeing Komesa? What's Komesa? Komesa ndipo notengesera. Huh? Komesa ndipo na restaurant yangu. Ndo understand it. Ndipo restaurant yangu mama. Life mama. Amen. Ndaifunga kuti kanzuro yekuZimbabwe inonetsa chete. Asi ndiri kuoneswa pamazuva apfuura paine kanzuro yekuZambia. Amen. Yaida kuvhara nzvimbo yenyu. Mama, listen to me. I want to talk to you now. Somebody say 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ridza mururu teens. Mira yenyu mushe mama. Amen. Emi mune vana vangani kwenu? 7. 7. Amen. Amen. Ndoda kuti mngara kuitire zvakanaka. Amen. Amen. Munomwari. Amen. Who is Piketty or Piketty? Piketty mwana wangu. Mwana wangu munomwari Piketty. Piketty mwana wangu munomwari. Life. Huh? Life. Chi? Life. Oh, muri live. Oh, yeah, muri live so sure. Kana madarekeza ende mboyedza kuprofita mbichana. Amen. Amen. Now ndiri kuoneswa inini. Amen. A history yeupenyu wenyu. Amen. Ndiri kuoneswa paina gogo vakauya muno muZimbabwe. Amen. Mugore renguva yehondo. Amen. Asi sekuru vaita zvokugadzira maroads. Amen. Now gogo ndokubva vakuvara gumbo. Amen. Ndobva vadecide kudzokera kuZambia. Amen. Mbuya vangu. Ndimbuya venyu. Vanobereka mai vangu ini. Vainzani? Feresi. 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 Yeah. But why is it that I'm seeing kapfupi or kapfupi something like that? Huh? Ibaba mai vangu ini. Ibaba mai vangu nje confidence ndabuya muZimbabwe. So who is Chifuro? Chifuru sekuru wangu. Bujo mai vangu nje first born. Now who is Peter? Can I do some gender stuff here? Amen. Peter last born. Now listen to me. Amen. Now ndiri kuoneswa mina muningi nami. But anonzi Stephen or Stefan then. Prophet is too much. Muningina wangu prophet. Now I will tell you. Mama. You were planning to come here.
Amen. maironga kuya kuno Amen. ndobva madiscussa nemuning'ina wenyu Amen. but muning'ina wenyu haanyanye kutendawo izvi Amen. ndobva aitaka kudhauta Amen. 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 but mune rimwe simba ramakanzwa Amen. mukatanga kumuparidzira Amen. kusvikira akati sisi Amen. pamuri kutaura neni Amen. pane zvandanzwa mubvudzi rangu Amen. ndichienda ikoko. Amen. Amen. Now listen, I'm about to do some crazy stuff here. Amen. Ndiri kuoneswa ine mwana uyu ari kurwara negumbo ari kutoita kugamina so chiri kusaka gumbo rirware inyaya yekuti ndabata kuna gogo vandatanga kuprofita vakabva kuZimbabwe vachirwara negumbo ndiro samugumbo riri kuvarwadza uchu vandoda kuzviganhura zvese nezita raJesu. You want me to go deeper? I don't come from Zambia. Amen. But what's Sarauro, something like that? Saraura chi? That's Saraura. Exactly. Now, ndiri kuoneswa muning'ina achagona kutengesa nhumbi nekuda kwekurwara. Ndimire pamberi paJehovha wandituma. Ndiri kudeclare healing nezita raJesu. Newe kana uri pano uine hama iri kurwara ngaipore. Kana iwe wacho uchirwara uri pano pora nezita raJesu. You still want me to go deeper? Exactly. You want me to go deeper? That's why I can go deeper. Go deeper. Ndiri pana pandanzina Jehovha ndikusunungurei. Amen. Amen. Makambonzwa muna anonzi Yotam. Yotam mwana wangu firstborn. What about Orita? Secondborn mama. Secondborn mwana wangu mwana. Go deeper mwana. Chema. Mchema pane wanawa. Go deeper mwana. Katisa. Nyanza nguna. Eko zvine zvinda kubvisa muswere zvamuri. Mwana. Amen. Sadza ramunotengesa harisi kutengwa. Amen. Munongona kuuraya huku but in the 3 days isina kupera. Exactly. Kubva nhasi ngasvinake nezita raJesu. I receive it in the name of Jesus. Amen. Mama, your problems are over. Amen. In the name of Jesus. Amen. I receive it. When you go back to Zambia, Amen. Freddy ndamona. T Freddy. Depend wako mama. It's done. It's done. Sumugai mama, sumugai. I want to shock you a bit. No, I want to shock you a bit. Amen. Come. Amen. Do you know her? But Ponda babona bezna umoya wangu waroba. Huh? Ponda babona mna umoya wangu waroba. Nema kochi ndakabarota kuwera zuru. Makavarota kuswera nezuro. Yeah. Muna asiya mtu. Vachikuudzai kuti masunungurwa. Amen. Nekuti pamakavarota. Amen. Ndo pamakanzwa message. Yekuti murora. Mukadzi waPicket. Ane mwana. Amen. It's done, right? Huh? Sakanaka. Chenda munogara yenyu pasi. Ndiri kunzwa kuda kutomoka poisra.